Ini ndinoitwa Everson. Aiwa, zvikuona riri zuva rakakosha. Wana mai nana baba wekomana wechidoko tiri kuona vari kudini? Vari kupemberera vachifara nezuva iri. Ndinoti haiwa zuva rakanakisa. Ini ndinoitwa mai Chikungwa. Zuva reValentine's Day rinoreva zvikuru chaizvo. Nhasi tiri kunyasa kudanana nekuti zuva rakakosha. Tichimbopananawo magifti neumwe wangu. Ani nhasi ndiri kutotarisira zvikuru kana kutounzirwa mota chaiyo. Ndiye ndiri kutoda. Kune vechidiki vari kuita zverudo kunze ukoko, advice ndiri kuda kuvapa ngeyekuti ngavasafarisi. Plus zvinoda futi age. Haisina uye kungoti maanda age wakungoita zverudo zvisizvo. Valentine Day haiperi kusvika 20 February. Tina tiri kungotengesa. Pane vachada kuzoya kuma 5-6 vanenge vapedza basa vaya. Vanouya vachizotenga kuma late hours kusvika kuma 8 tiri kungotengesa. Unongoziva huri dzinozongouyawo kazuva rodoka dzinojera zuva rodoka. Saka sati tatombotengesa. Tatengesa but asati tatosvika pa peak time. Peak yedu chatangana 5 kusvika na 8 o'clock tichitengesa. To show our love is not only about loving, just someone knowing that she loves you, or I love you. Also, you're supposed to show the actions. You can say that's why we are here to buy gifts for our loved ones. My name is Valentine is everything to me. I'm going to do everything for my other half. I'm going to give her everything that I can. My love, everything. Like flowers, everything. Like watch, sort of gift card, this card. Almost as hard. Okay. Hannah. What is he with us? What were you expecting? What are you expecting? Without any gift from as long as they want to Nah, Valentine. Ninguém seria for me, actually. They don't go to try to flee someone special. I found it so shy. I got so shy, I know from the band. So the least I could do, I did.